Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell kuitira kuti pese pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti please don't forget to subscribe and turn on the notification bell. Muri yeZimbabwe muzuva ranhasi nenyaya inorwadza iyo yakaitika kuGuruve yemhuri iyo yakaponderwa hama dzavo 5 kuGuruve ikoko manheru. Dakusiyai muchiona video, pedza kuona video tazviona fika mucomment section ndatiti rest in peace kune vakatisiya muchiitiko ichi chingavazori murugare. Asi nyika yashata, tiri kuenda kupi senyika kana takureceiva macases akaita sekuti vanhu mumhuri vanopondwa vari 5 nguva imwe chete, zvakutyisa. Dakusiyai muchiona video, pedza kuona video tozviona fika comment section maneighbors paakamhanya chidaundorandudzirwa kuti chii chiri kuitika wambamo vakawana rangove ropa chete, vakatambirwa neropa. So video rino rakatikurisei haro, asi usaskipe nekuti tine next shift update yandinayo. Ndatione first update. Right guys, tererai munzwe machief nemasabhu, tererai audio iyi. Baba manyika, baba mamukase, tamuka baba mamukase kurisei kumbanasi. Kumba kwakarema baba. Chii chaitika baba? Baba vanhu vakaurawa nezuro kuma9 kumanheru. Ma9 manheru. Ndokwatitori zvezvizvi asa kuna chati chaitika, mapurisa aripo vauya nembwa. Rumboti tiri kumira propo nemaexpress vari kubva kupindura ndokwavari kubva. Yeyi. Vanhu vafa baba. Kwauraiwa vana vangani? Vauraiwa 5. Yeyi. 5. Saka vana hapana kana akwanisa kuidentify? Mukomana wavo azofa ari kuti akwanisa kuona 3 varume. Ndo zvaangopa asati afa. Arohwa nebanga pamoyo. Very sorry. Saka azofira kuhospital ndokwaafira. Ndiyatomboti taurei asi vanhu haana kuvaziva, asi vakaura varume 3. Yeyi. Asa varova hwindo ndobva vapinda, ndobva varova mai vepamusha ipapo, ndobva vafa, ndobva varova mubvana wavo. Ndobva afa. Mubvana wacho anga ine mwana mucheche, saka mwana anenge anga akuita noise, ndobva varova mwana mucheche, ndobva afa, ndobva varova muzukuru, ndobva afa. Pangorarama vana 2 vadiki vanga vari mune imwe room. Ivo varongoti tafugawo magumbeze pataona zvichiitika, ndobva vangonyarara kuti ndo vana vararama chete 2 vacheche vafa. Vana tisati vakutenda kuchikoro. Vakomana mana nyika yaita sei vamanyika, nyika yaita sei? Patakemerwa baba kutaura kwatiri kutoita izvezvi 4 bodies dziri kuita lie idol dziri mumba omoenda mumbodzitarisa vamwe. Very sorry. Vari mupfuwe yeropa yavanotori mapurisa amene kuti they can help us in this situation here kana kuti they are in the cycle here, we don't know. Amana tobatsirika sei vamanyika? Very sorry. Ndokupurazi kwenyu kwako? Ndo papurazi pangu chaipo almost 1.5 kilometer kubva ipapo kuenda pamba pangu ini. Tainzwa nyaya iyi saka ndatika. Saka guys, inzwai nyaya iri panapa. Nyaya iripo panapa ndekuti masabhuku nemachief varume vari mukachuta every yese Guruve yese. Hatingangoti Guruve yese, the whole Guruve yese. It's said guys, hazvisikuitira zvakanaka. Varume vese letsi vanhu ngavaite mapatrols. Hatinganetswi nevanhu vari kupedza kutiurayira hama dzedu. Takatarisa kana tikaramba takanyarara tichapindirwa isisu futi sevanhu. Kana vari kunzwa, vari kundiona, please ngatishare audio iyi, ngatishare video iyi to everyone mumagroups, mawhatsapp. Vanhu ngavabatwe mapatrols. Varume ngatisararei. Kana tikashanda masikati ngatishandei tichiziva kuti usiku unofanira kurwa mapatrols. Munguva yemusangano vanhu tinorwa mapatrol 1. Ngatirovei futi mapatrols futi, nesu ngatirove mapatrols futi. Tarisai mone mafiro ari kuita vanhu, hazitiitire zvakanaka. Machief takumbira, masabhuku takumbira, mapurisa takumbira, maMPs takumbira, asi kutiitira zvakanaka.
tiri kunzwa kuti vanhu vari kubatwa vachiregedzwa. Nguruve yese nhau yaipa guruve, vanhu vari kutadza kufamba. Tina vana vanenge vachienda kuchikoro, tina vana vanenge vachifudza mombe, tina anamai vanenge vachifudza mombe, tina nababa vanenge vachifudza mombe, vana vababa vanenge vachirima kumunda, vamwe vanofamba malong distance kuenda kumunda. Hazvisi kuitira zvanaka, gadzirisai nyaya idzi. Gaizga pakashata kuguruwe guruwe kwaipa. Kuguruwe kuploti 9 munonzi muona farm kwakaurayiwa vanhu 5 vepasame family. Vanhu vakaurayiwa marimwe zuro manheru, that is musi wa11 December, usiku wa11 wafuma 12 December. Maneighbors achitaura anotiwo wakangonzwa pamba pachita sei, wakanzwa kuti panext apa noise iripo yakanyanya, ndokubva wamhanya. Wakamhanya wakaenda vari neighbor nevamwe 2 vemumusha, ndofunga wanga afonerawo kuti uyaiwa komana timhanya, ndokumhanya ndokuenda. Wachinosvika paipa ndokusvika ndokutosvika kumba wachitosvika kuti wachingosvikopinda wakatosvikotambirwa neropa. Tinoti zvapaine ropa panapa. Vari kunosvikopinda dai kwakuti unokuti pakanga patourayiwa vanhu 4. Vanhu 4 ngourayiwa pepaurayiwa Grace Zvitsva ndo vanova mai vepamba ipapa vane 66 years. Nemumwe mune mwana womumwe musikana anga aripo pamba ipapa anonzi Lois Chiringa Ushe ane 37 years. Then poita mumwe anonzi Tendai Zvitsva ane 40 years. Uyo akatosvikirwa ari unconscious asi akazofa akalongwa kuenda kuchipatara. Pochita tuwana tuiri tudiki twazukuru twaGrace kanonzi Takudzwa kari vake kaine 5 years nekamwe kanonzi Tatenda Chirenje kekaine 2 years. Tudiku twakatosvikirwa twakatofa naGrace na Lois wangu atofa. One uyu ndiye azotakurwa kuendeswa chipatara anonzi Tendai Chitsvayo, ndiye akazotakurwa but akaita sei akabva atofa, akasvika kuchipatara achinzi afa. Vanhu vavairatidza kuti wakanga wakabayiwa nemapanga, wanga wakabayiwa muchest umu, vamwe wakangopondwa zvekuti zvisingatarisiki. So maneighbors haasi kuziva kuti chii, asi suspect iripo. Suspect yacho aripo anonziye Animal Zvitsva, ende Animal Zvitsva uyu ari kutotsvagwa zvakaomarara nemapurisa zvokuti kutaura kunoku kuguruwe kutori nepatrol yemabhiza, kunoendeswa madroni, imbwa, kwozoti masupport unit, pane makomo izvezvi ari kutotsvagwa because mukomana ari kufungidzira kuti akamhanya achibva anokwira mugomo. Ende mukomana uyu ari kususpectwa futi kuti akauraya imwe family futi kunonzi kwachief Bepura kwaZimuna village, kuri kunzi kwakaurayiwa vanhu 3 wemufamily umwe chete ainzi Pamela Chipangura, poita Kudzai Chipangura naTawanda Chipangura, wakaurayiwa futi nemasame circumstances akaita seiwayo. Saka vari kutosuspecta mukomana uyu. Saka kutaura kuno kwari kune heavy police yakakurisa kuguruwe, ende mapurisa haasati amubata, ende wari kuti ameno vanhu vari kutokumbirwa vanhu kuti vanenge vachiziva nezvemukomana uyu wabatsirwa with the information yaAnimal Zvitsva. Kwakaoma. Imagine killing the whole family, kuuraya nevazukuru. Wana maneighbors aritozoti wakatozoti pakusecha dzimba wakatozopinda mune imwe room yawakaona kuti mune 2 vazukuru twambuya ava wakaurayiwa ne 66 years vanonzi Grace. Wakatoona kuti makanga muine vamwe vazukuru 5 vangu wakarara wakakotsera, hawana kutombonzwa zvakanga zvichiitika pamba, zvokuti wakatozotomutswa wakutonzi ndo zviri kutoitika pamba twazukuru twakarara. Yeah, it's deadly. Paguruwe apo be careful vanhu vari kuguruwe. Be careful vanhu vari kuguruwe. Pakashata. Next update iyo yevanhu avo vanogara panze, vanoraramiswa nekugara panze. Asi kurarama kwavanoita vari panze, pane umwe wavo pakati pavo pavarume ava akatorora nemudzimai vanogara mumba yemaplastic. Dakusiyei muchiona vhidhiyo, wapedza kuona vhidhiyo tozvonofika comment section. Vadikani, ndatitendei Mwari
nezvatinenge tiinazvo. Pane vari kutoshaya zvatiinazvo munguva iyoyo, saka Mwari daangokudzwa nguva nenguva. Itisadzirari ndafika kusiyai tosangana zvekare manje munguva inotevera mangowanza likes but this video nchakasika kudzoka. Much love. There's a man who lives in a plastic house. Yes, I mean a plastic house, as in a house made of plastic. Guys, it's serious. So I've been passing through this road for quite some time, maybe over 3 years, and since last year I saw a structure there, a plastic structure in the dump site. So apparently there's a man who lives there. So I'm going to talk to him, and I want to find out why he's living there. So as you say, Mkulu. She's right, Mkulu. And is it? Yes. I'm going to talk to Sarah India. Sarah Mudon's Matemai. All right. Yes. Ndaona mrugara panapa. Yes. Tamboti pabasa ere kana kuti temporary structure ndo pamotogara zvachose pano. Topa ndogara kuti zvamuchose ndani. Zvekunge Mwari atishitsawo patinenge tichifungira kuti tikadai muchezodai tozodai zvine mastages. Chitangira pasi zvikwidza musoro. Alright. Alright, saka mani nguva yakareba sei muchigara panapa? Gore rino gore ratokwana. Okay. Ngatsanangura kuti chii chakaita kuti muzobve kwamaigara muchizouya kuzogara panapa? Ndaitouyo ndichitongonhongawo zvigubhu zvinoita vamwe ndinotengesa mumagaba umu kuna clips kunoenda vamwe. Saka takazoona manje vamwe vakachidzinga vachiunganidza vachibuditsa ari mabhero chaiyo. Ndatongochivawo ndakati zvakanaka kazvi. Vanoti ndobva nesaga uko every day 19 chifamba chidzokera chifamba vanoti inongounganidza kawanda panzvimbo imwechete. Kuda kukomoko upenyu mudara. Tinge titongotsvaga-tsvagawo tichirarama ngwafa zviendeke mudara. Alright. Saka before mawazogara kuno maisimbogara kupi? Ndambogara Mbare. Mbare kupwacha? Matapi. But ndinoona sekuti kumatapi kunenge kune pekugara pakati pari nani. Why makazosaridza kuzogara kuno instead yekugara kumatapi? Tingeda kuchinjawo life mudara. Dzinenge dziri dzimba dzanasekuru tivazukuru plus ndinenge ndakurawo zvinozvida 32 years. Ndiri zera here rekunzi hanzi togara mu1 room 2 kana 3 4 nevabereki nanani mudzadzimba dzekumatapi pano. Matambudziko kudhara kuona ndatozoshinga kuti ndidaro zvinge sina kumira zvakanaka. Ngoziva kuti madzidza kuitika zvakasiyana. Matambudziko amwe masangana nawo ikoko angava ichi? Ekushaya pekugara. Shaya pekugara. Kuti vabereki vangu vanga vasina imba mutaundi. Vabereki vangu vakanga siyana ndichiri mudiki. Saka zvakanondinetsa manje. Kuti hey, asi nekushinga nekuzvipira nekunamata Mwari ndakatoona kuti ndidai ndo zvakaita zvakanaka. Saka ndikuona panapa panenge pane zvigubhu zvakawanda apa. Zvigubhu izvi munenge muchishandisa chii? Zvigubhu izvi inonzi peti mudara. Yakafanana neichi chemvura ichiraba ichi. Ipeti. Handiti? Zvigubhu chakati? Zvakafanana nei mudara iyi. Panapa inonzi plastic nemakeni. Ita $4 per kg. Ita pondo per kg. Baba ita per kg. Ita 10 cents. Saka ichizotorwa yakawanda zvinodiwa zvakawanda. But ine weight plastic yakasimudza kutanga. Chemaheushe ichicha. Nemakeni. Unonhonga wewe ndozvinokupa mari yako ukanonga 60 tons. Saka nditaurira kuti zvinhu zvazviremi. Saka kuti iwe uzosvitsa makeji autaura unenge sagara chiro rakakuresa. Ibhero 500 kgs. Ndosvika papi like ino? Inondisvikira mudozvi mahafu. Kuzera mazihombe mazibhero ndoma-thousands. Kasketi nemaheu ndozvinobika zvinoona Jojo Teng ndozvine kamari kari pamusoro izvozvi. Majojo Teng anoisirwa mvura ndo paanogadzirwa. Saka imune muchita sei? Saka tonhonga izvi kana ukakwanisa kunhonga 30 tons uri one ndiwe wanhonga iyi plastic. Kana ukakwanisa kunhonga 30 tons ndiwe. Kuwanda kwaita zvinhu zvako zvinoiswa pasikewo makeji anobuda ndo mabhadhariro aunoitwa. Ndatimbobvunza nyaya yechikoro makaenda kuchikoro zvei? Ya kuchikoro ndakaenda. Ndakazogumira panzira ndagumira form 2. Through pamupenyu wacho wanga wakaoma. Vabereki vakurumbidzana kusiyana ndichiri
ichiri mudiki zvo ndakatozokura ndisingazivi kuti mai yangu vapinda kutoziva. Saka maigara nani nguva yese kusvika muzoita jaha? Ndaigara nababa vamwe amai handangogara pese pese, ndaichengetwa naMwari, ndaigara naMwari zvechokwadi vaMwari chaivo. Saka ndichiti Mwari panguva zhinji kuti ndigumbuke zvinengeika ndiko ndakazomukanganwa muya. Saka tikuona munyika muno muri kuita seji yevanhu vachitora zvinodhaka zvakawanda wanda, but pandiri kutaura newewe ndikuona munhu ari sober chaizvo ari kuratidza kuti uyu munhu ngoyo chimadrugs chitori kure naye chaizvo. Uri kuzvikwanisa sei? Zvinoitika ndizvotofanirwa mazuva ano mundaramo zvakuti vada kunokurumbidza kunge vanzi vasumuka vaine mari, saka vanozobata siri zvezera zvavasingazive zvinamboitwa mudzinza mavo. Dzimwe vemvura varambira zvazvasangana neizvozvo. Kudya kwanenge achiita chinhu cheche, kuputa kwanoita kusinoma vanenge achiita over nokuda kwemhepo dzeizvozvo. Vamwe vacho vanoti zvigure, vamwe vacho havabhilivhe kuna Mwari chete. Ndizvo zvinoitika. Hapana baba, mvura yekunwa nekugeza unoiwana kupi mai? Totochera mudzimba dzodzi dzakaripoteredza. Unongonokumbira wewe? Alright. Saka ku restroom manje? Restroom nachira kuti kana da kuzvibatsira toilet ndapo idzi pamasowe apo pekutanga kana kuchituzasi. Pane masowe pane toilet. Saka unotobika panapa ndikuona pane kutoita zvese ndo pabasa paofisi. Ndo pabasa? Ndaungana nesejekutanga. Maizio. Papa ndo mapoto acho aya. So ngatimbopinda mumba mamatema etimboona kuti zvakamira sei. Gogoe? Ida shinda. Mama chomiri scattered. Ayo, it's okay batema. Yes sir. Alright. Flash, say flash. Ayo, iri kutoona. Iri kuona zvakanaka chaizvo. Yes, kunza izvo tinzo. Alright. Ndotoona makaisa mosquito net, saka mosquito haitobatika. Haitotibati mudara. Ndokuchengetedza utano kwanga ndichitaura paya. Nemaona. Kune mafomura abo ndoita chichichi. Mhepo dhora katovhuwa ichipinda takabviswa apa pachipindo mhepo. Chingodaro. Aiwa, saka munogara muvangani kupana? Panapa togara tiri 3. Muri 3? 2 vakomana. 1 murume nemukadzi wake neni asanda nemukadzi ndiri bachura zvangu. Saka munotosheya muri 3 kudaro? Tosheya tiri 3 kudaro. Alright. Aiwa, adenda uya matombondibikira sangu langu. Okay, saka matemai. It has been nice to see you and talk to you. And this? Yes, mda. I wish you all the best. Yes. And ndikaramba muchisenza ndikuona basa ramuri apa iri basa hombe. Yes. Chakakosha ndechekuti muita sei murarame handiti? Chokwadi mda. Aiwa, paribo tinotaurirana handiti? Yes, don't have something munongotengawo chi? God bless him. Munongotengawo drink ipapa? Handitika? Ndara totoda futi kana makauya next. Handiti? Notenge totsvaka mubatsiri kanotibatsira anokwanisa kuwanika ane tsitsiwo zvake. But ndakangana kuzobvunza imimi, do you have any skill yamunokwanisa kuita kana kurunza hamusi kuita izvi yekuti ungati ichi ndochigona chaizvo but ungoti handisi kuwana opportunity kana chii? Basa rese remaoko mdara rekugona. Hamuna ramakambodzidzira kana riri special? Ndina ndikoma kuzvinhu. Ayo, nice. Yes mdara. Temai, totaura. Aiwa, boom mdara.